chadzingwa plaintiff mhangariro yenyaya achimhangarira Prosper Dzamupangana defendant wenyaya address ya Prosper Everton Village Mount Darwin kuna Prosper Dzamupangana urikushevha kudarira chief kandeya nemusi wa1/10/23 kuzopindura nyaya wakamhangarirwa inoti uyamudare kundiripe mombe nhatu wakabatwa nemukadzi wangu mumba mangu na honest ani chorwadza ndizvo uri chikomba chemukadzi wangu ndobvozve wakamhangara kaitest hapana chapambidzirwa kana kuaa Prosper Dzamupangana mbozve wakamhangarirwa waizvo uri kuibvuma here kana kuira uri kuibvuma kupokana is not pleading guilty pamberi pachamamere chakamire mhuri yenyi mukadzi wacho aripi mukadzi wacho aripo here mukadzi aripo here mukadzi akatiza akambogara nyaya akatongoka sabhuku ari kupi akatiza ansimbozoti ari kuti akambomutsvaga ndakamboenda kwabereka chabereka chakuti ansimbozoti ari kuti asi nyaya kwasabhuku yakambotongwa chikomba chichanjatizawo chaendawo kwachikaenda kumamaini saka akazomisikidza sisi wake ndakamira padare pasabhuku achitonga nyaya ichitaurwa chinzi bvuma nyaya yekuti ndoziva kuti mukadzi ndomuziva saka bepa rakanyorwa pasabhuku ndinavo bepa zvakasatakurira bhosi ndonotibatsira kana taakutambudzira toda kutanga taziva mukadzi wako iwaripo mukadzi ndakagara naye saka ndazobuda ndichidakubatsira kuti mukadzi tikurumidze kubata bhosi hatikwanisi kuti mukadzi ndewako kana kuti ndoyakabatwa nechikomba iye asina kuti kuprodiwa ndomurume wacho atezvaraunogona kutonga iye ari kunzi pano iwe hausi ndokabata pano mumwe wakamubata handitika iye anogona kunge ari kumunyepera panga iye ndiyatodanawo nomunhu wacho nhasi toitonga iye wozouya kukeba kuta kuti inini yaoni kudzini kuti ini ndakabatwa papi saka iye ngawa yapupure apa kapo then kuti nochikomba chakabata ka zvobva zvakasi sisi wacho ari mune auya sisi womukadzi wako wari womukadzi wamweni wakagara nawo udare wakamumirire aiwa sisisi wangu ini sisi wari watu andisiuzotowaya nawo indawena ndiwakabata ndiwo wandaishanda naye ndiwawo ine noti ndwandoshanda naye ugadeni iwo hausikana kutombuziwa weresera kuti ari papi ugonobatsirwa nedare duru yagonosundika kunokuya kuno kudare mukadzi mukadzi ndinganyepe ndingamboenda kwaberekakutigirawo mukadzi wacho tomutsvaga kuti ari papi ndamboenda kwabereka kundoiti atumbo zoti mwana ari kupi abereki vake vari kupi abereki vake foni namba dzavo akabata mukadzi ndokuna anonzi ani unozopa sekretari unozopa foni namba sekretari nabereki vake chorwani ngozi chiri kuzoitika kapo saka uri kuona mambo vari kuti nyaya iyi ngaibude titizosangana muswa changu second court day wanditika iwewe chaichai hausi kuzogara pabhenja pachagara mukadzi wako neuyu neakabata nekuti iwe pachezvako uri kutoita zvokuti ndakanzwa saka zvinhu zvokunzwa manje mira inzwa zvandikutaura ndikuda kuti iwe uzive zvandikutaura panapa zvichabatsira dare rako iwe kuti zvokuite zvakanaka kureva kuti uye akabata wauya naye uye nomukadzi wako nouyu ndovachamira apo kana vapedza vatsutsa nyaya yaoneka kuti zvinezvi uyu abatwa nemhosva ndopaunonzi iwe uya manje uchitora mari kubva kuno uyuyu waitirwa basa nahonest wanzwisisa saka ndosaka kunzwa kuti chiuya nomukadzi wako tizobatsirana shamari wakandibatira mapanda uya kuti nyaya ichizobuda mukomana uyu ndakambotibudeni mukomana ndaiona mafambiro aita nemudzimai wangu saka kuti ndikwanise kuvabata panguva isina yandakwanisa kuvabata noti yenge rishamwari yangu ndaitamba nayo mukomana uyu aitosvikawo pamba pangu sezvo mukadzi wangu ini unozozvikura manje musi wacho kana unozvikuda kuedhera uedika akabatwa nowakumunhu nyaya saka iwe kana unozoedherawo unozoedhera pamukadzi asi iye mukadzi ngawe pano
auya kupuri mabati yakaitwa shamwari yako iyi shamwari yako ndokuti iwe unenge wakagarapo kanyarara ava kweshana wegana ini mukadzi manje handisimbozoti ari papi ndakambotoyatsvaka panoita renge test dare rineri harikwanisa kuti ringanovhima vakadzi vashairi asi kuti iwe une nyaya yakuda kubatsirwa ndiwe unoita kuti nyaya yako iuye kuno kudare tibatsirana izvozvo saka ndo dambudziko riko iwewe kana wamuwana unouya naye kana wamuziva kana uchichi zvese zvino unozi mazitezara izvo kuti mwana waunaye unozviziva asi ndakasvikako nekanditi anotsano kana achinge akatiza haisi problem imimi mukwanisa kuenda kuti kwamambo makasvika kwamambo nyaya yakambotaurwa yakatongwa here kwasabhuku akati nyaya yakambotongwa kwasabhuku wakatiti apa nyaya yatikwanisa kuibhadhara papi panapa iwe ichienda kwamambo saka mukanyorwa mepe ndakati bepa ndakanyorewa zvakanzi chienda nebepa riri kuti kwamambo ikoko ndozvati kutaura kuti hatikwanisi kutonga vanhu vasipo zvakafanana nezvinezvi tikazi taenda kuda kubvisira mudare rine toenda kumajistrate vakashedza kuti nhengi uya handiti kana ponzi pane tsamba yake iri panapa majistrate vanotaura nezvetsamba here kana taura nemunhu anenge ada kutaurana naye zvimwe chete namambo vada kuona mhuri yake iri yavo ndakakubvunza kuti atezvaka kuti enda ikoko kwamambo otongwa nyaya yedu iyo varipo ipo avapo saka inotongwa sei atezva chavapo kuti vanzwe nyaya yemwana wauya akabara hapana dambudziko test dare riri kuedza kukubatsira mambo vada kuedza kubatsira kuti iwe uya nemwana waridza toburitsa judgment munhu wacho akatofushirwa zvake kare kare zvinobatsirei unotoenda kuferefeta wotagi wetatsva handiti kana handiti basi kufona ndikunomafoni namba yasekretari tinayo nyaya yako yemusoro yavangu wamuwana pari iwo kurapira kuti asiuya mambo vada kufunira kuti tikuda kudati kutomfonera ndouya kunogara ndokuri mwaitosangana Next.